haito sina basa. Ukanzwa kuti kuyepoinzi kuri kuwanikwa upfu hwakawanda hwakasvipa ndiye ari kusuplya. Ukanzwa kuti kuhomely upfu hwakuwanika ndiye ari kusuplya kutorana bhizinesi. Ane zvigayo chekusura nekugayisa kuzobudisa hwaufu. Vaona mati saka penzura kunyatsoona mwanhu apa kuchechi wakasiyana siyana. Rega timboendawo kuchechi. Asi manzonzi tisati taenda kuchechi. Vanhu vazhinji vakufarira kubuda kunze kuenda kunyika dzakasiyana siyana. Ndakuapa linki mwana wamai. Linki yemapassport. Ndine big link wakomana. Wamuna big link? Big link. Unouya kwandiri. Inini ndinoziva vanhu vacho. Ndine shamwari yangu. Shamwari yangu iyoyo mukadzi wake. Mukadzi wake ane friend yake. Murume wefriend yake ndo inodriva makombi. Anodriva wacho wekombi iyeye. Ane mupurisa wanowirirana naye. Mupurisa iyeye ane shamwari yake. Shamwari yake inoshanda uko kukanzuru. Ibig link rekumapassport. Wachazokutaura usikatotaura kuti nhasi ndichitobva kuchitumbisa ndaona mashura. Mashura ai baba mabiriji pana hunyari bebai apa usati mvura yanayo baba kuona muramba wakareba 600 meters. Muramba kureba how many meters? 600 meters. Wabva nguva yekuchitumbisa pasi kumapasi 10. Panzura inini ndapfura neposha kuma 1 ndasvika kuona vanhu vakaungana sezvakaita pa vachitoona muramba iwoyo. Aiwa ndopandarova maoko tikati next year zvikoro zvichimbovhurwa munhu waanyane mwana mudiki ngaende kuchikoro. Indau zvikoro zvedu muno muzimbabwe todzidziswa zvechokwadi kunyanya kuhistory mwana wamai. Zvakazi mugore ra1921 vana hunyani vabe mumvura vabe makadonhera ndege. Pandasvika ndichitarisa shamwari ndatoona ndege irimo ndakatobatidza malaitsi. wati ndege yakadonha gore ripi? 1921. nanhasi iripo malaitsi akabaka. tinodianesa muhando yesu tienda mberi ndege yadonheremo irimo yakabatidza malaitsi maakabaka azvide ino takamatsima malaitsi endege nevawo zvanga zviite tapudza mamita semuramba wako. Panzura ndanangidzwa shamwari. Unoona ndichiuya kuno kutauni ndichisvika pana Green Arab vaitira accident kombi nemudhudhudhu. Munhu wemudududu apete kubva waenda uko ndarwadziwa shamwari. Vanhu vaungana zvakanzi musoro wemunhu musoro hauna kuwanika. Inini navana vasvika ipapo ndakati homu kutsvaga musoro hazvinetse. Takenyedzai mutumbi musoro unowanika. Wanguya mwari asi wabva watanga kutekenyedza mutumbi musoro wabva watanga kuseka mujuroho. makapenga mudhari. Ai vakomana aiyo yakapenga. They are very penging. Aunero chinonzi accident chinhu chakaipa. Baba pandakadzika ndichinoona koti apakombi mamune redio loba unoona kuti kuisa redio mukombi chinhu chakaoma. Panzura redio mukombi inowaradza vabereki inowaradza but musiwayo wakaita accident iyoyo angatori ma1 yai baba vanhu waita accident vanhu vatokwara Landry Bad. baba vanhu vatokwara vamwe vatofa paaccident iyoyo. baba paredio inobvonyararo vakabva totanga kuti ndakasoga mabasero samu yamajesu kapinda joyi apapo munhu afa apa chiona manje vanhu vari kubisi Aiyo utaura chokwadi. Taura kunyako. vanhu vari kubisi nekunobvisa vamwe vanhu vamwe vakatsipirirwa mukosi. Tanga pane bhebhi rimwe ranga ripasaizi rakato-offending. Jara anga ripanga vatotsamira kudya bhebhi iroro. Apa mapedza kuita songi yamanchezo topinda joyi. Yakabva yauya songi yandainonzi manje. Yes. Vakatotambira zvake ngubo. Apa pakutorera it's time aulume. Aiwa ndopano zveshwaka. Dzimwe dziyo dzine meaning. Sei wadaro?
Nziyo? Aiwa nziyo zine mini? Unasa akazi wa murukona rudaka? Vanu ane rudwa? Nauma rumano wakati sokutika akatanga kuwa mkazi. Mkazi anuda imba yaka hayatisi. Anu tisi na mbedu. Kana mjaini. Kana kai. Kara mwananga ikara mbeta. Kana jimusa mbeta. Anu kara parupasa ipaku. Koto tanga kuchema rumbaye mwakia ho. Kazo tanu daimba yake. Uno ngomuruma. Iyo zime zine mini. Uno ngomuruma. Kaza kuchema jibu. Mama wandi zepan. Kana wadi nindi zepan. Wandi mezesa wanawa. Singame zime. Matos. Sari watama na uya mchachi. Ngarwazi wanazi. Samari tabuka kuseni. Yakatoroka kwenda kuchachi. Ngomira. Sorry mwanamai. Ndio itoji mboro sama retired. Retired. Aya umoga tenga bwana. Awe gololo tubayaka vepi? Retired. Bakazi vari panguva yakaoma. Unotonzwa ita imisi ukumisa fesi iyoyi. Fesi yekunyikatarisa mukaka mbishi unokora kuita lapu. Matsotsa udaro plus on. Sapa manio. Sorry plus. Chipenyu wetu. Yes, can you baby? How are you? How are you? Definitely. How could you run that too? How are you? You are the brother Chirungi. Chirungi chakupita. Rato nyenga de Chirungi. Nyenga. How are you? Are you good? Thank you, very beautiful. Because you know, I only did it. Huh? Baba, kuna chirungu chakana. Chirungu charamba kutamba. Saka kabadaro. Matos. Daida mbodi ngome. Makati kuna mai. I want to so. Special kadar ka panwan ko mana sna kurora no ko nai. An bado set amna ko ani ko. Kwaona mai. So, ande ku church. Senda ku church. Ande ku church. Enda to pastor papa.